Ula keke nemi Ruva mangwana. No zvakona. Zvakona zvaramba. Zvaramba saka toita sei? Saka zvekeke zvokwadi ndomana kuranda ndakaita nchiti mangwana ndomukiravo ndoenda kupiku ndotora keke rangu ndandotora keke rangu touya pano toitawo happy birthday asi zvisinei ini handipereri kune mazana nyangwe chitanda kudai tichachita candle for the people Kombi iyi muridzi wayo izvozvi zvine chiona kuti ndikaenda machivi ombotasa kuti yakamira sei zvekudero ini ndikunzi ndiradhiziriwo which is a good offer kuti chokwadi according to the situation yandandiri pacho ndandatopererwa handizoti ndichabuda sei zuro machivi so zvikanzi ndiradhiziri wapedza kudira dhiziri afuta ndakudzoserawo Kombi iyi ndichazomupawo chelete obviously kuti ndakapuwa mota mozviona nana kuti charge ana kuti akanditi unozongoona kuti wodiyo kuda kuti ukaudzwa kuti wozoona kuti wodiyo zvoreva kuti wopa chikaranga zvoreva imbuye yopadhuze zvoreva kuti mompawo masenti akevo mohwisisa ndizvozvo asi toda kumutenda ngekuti ipapapa kuno kuti tobva kuma9 ndichinda uko kwatiri kuvata uko sese guys my goodness nhasi ndiri kufara nekuti huku dziya dzazouya panzvimbo uyezve kune masidzi aya akanzi ngavapuhwe masidzi ekuzoti chimwe chake ndofunga chadonhera zviri 5 kudaiwo so masidzi edu aya iyekera iyi ikovho iyi irepu iyi aya matomatisi aya itsunga iyi ayo maonyeni ayo zvibatavo mozvibona zvonakisa zveizvi modii paya saka muchanoneserepi ndo zvanoda kuziva muchagadza zvigadheni ndizvere mbuye saka mvura memchiro icherepi manje mombotoda nemugodhi kumugodhi everyday kundocheka mvura yekudidza gadheni aiwa dzokorongona kuti vanodidza mumwe chete munhu anokwanisa kusenga mvura ndiMai ka ndoonona kuti vanodidza ukaona basa vanodidza novatemba ndizvo ere Mai saka mozvigona mochera mvura muchidiridza mozvitemba homa mune irrigation kumba kwenyu vari magorosi saka pakurima chaipo chibaba kechi vanorima zvavo vanorima gadheni vanoita zvimwe ndezvimwe taura ngati vana mbovanda naangadheni kuita vanoita zvavo nokutoti vaita kuma irrigation kwenyu kunde kupi saidi kupima saidi kwani yapadhuze kwainzi kwani kwatachiona right anyway zvimwe zvinhu zvatanazvo makusenano ihuku for thy people huku for thy people nhasi kuri kutonhora saka mwana kuda kufunga kuti ko sei nhasi pauya Kombi kana kuti chii zvakaitika ndezvekuti mota yangu yakaita dambudzo ndonga last week pepe pakambotaura tichitaita 3 days tigadzirisa unfortunately handina kuziva kuti ndokunganzi kune makodzikodzi anozoinda here kuti feni igozonotenderera feni yangu kushanda iri kutoshanda saka ndandiri confused kuti feni yangu iri kushanda last time pandakamboita zvokuti mota yangu yakabhoila feni yadambuka right now feni iri right mvura chaiyo tinocheka every day makuseni yaitorimo so now I was confused kuti ko saka dambudziko rabva papi
ndokatombokweveva lucky enough that tine vanhu vatatiinawo tichiisa zvekubhedha ndobva ndatombokweveva chibva uko ndobva yambotoita sekuti itei ndikatota saka mota ichi iri right pane zvangosvodzonoka maybe zvimakodhi kodhi akazoforora namakanika kwachi vakati pane makodhi akadai saka makodhi iwaya kuda tambodzo kuda waya idzo dzandizvizonzi chii andozakati I don't know inini am not a mechanic ndobva tafamba nayo atoita sekuti yakutota bho feni yangu itotendera zvese zvakanaka mvura yangu bho zvese toona zvetemperature yayo yakwira ndikati inayo zvandichazvisi ndobva taisiya mudondo ndobva taziva ndikakwevewa zuro ndakwevewa kuya ndobva taenda nayo ndobva wandoitarisa ndobva vazoti I think inodzi head ndo yadi yakatsva saka kurava kuti mota iyi ndakanga ndatoisiya because hakuna kumwe kwana ndichakwanisa kuti ndiinde nayo nekuda kwokuti yaishingoramba ichingokwidza temperature feni bho zvese bho mvura yanga ichingoripo but yanga ichingobhoila saka ndizoziva kuti pane makodzi here kana pane chichaka hopefully vanhu vaMwari mota iyi ichaita ndigokwanisawo kubva muno macheno nekuti ndizorona ndatopererwa ndikati zvino iyi mota iyi zvayafa tisati tatambotanga toilet Mwari we ndobuda here machivi ndisina kupedza project iyi ndoita sekuti ndaita mufailure for the people mozviona manje ine mai saka ndobva ndadi ndikati inini kana zvatoda because atakufunga kuti every day kunokuno hakuna mafiriji zvinoreva kuti every day tinofanira kunge takumeka sure kuti hamina kuti zvimota tichazviona ndo zvananda kutaisa kuti zvimota pazvotinetsei todii hamina kuti tichafamba tienda kurodhi here toenda kwachivi kugrowth point kunotsvaka chikafu every day chemakuseni nechemanheru daily because zvamasikati zvezviri panapa zvadero paya toenda mavhidhiyo atimauploadire panapa unotoenda kugrowth point ndokune kune network tikati saka ndoita sei Mwari wee ndoita sei mota pasina vedu vemota yakakosha ndakaperegwa apa pazuro wacho hwaha usiku tikatoita saka zvisineiwo pakutaura pepe ndichitotaura zvandaitaura ndikati inini pamwe basa ratoguma kuguma kwazvo ine mere buti akatoguma ende dai rakaguma maita sei uya padhuze timbonzo akarara gumawo shuwa tachiperegwawo nazivo nemota yavo ndo yanga achitibatsirawo pakufamba kwanga achingoitawo ipapa chinotora chikafu chingoryawo chikafu navo pamwe chete ipapa neteleti yachandoguma tachatodzokera futi kumatondo musango mumushuwo Kombi mai Ruva mamuchadii ndasiya pazvita zvezvo badziwawo nemota yanga yakafa ndachingodzokera kumatondo shuwa tsele dzisina kupera apa mai mwana mota iyi yaita tsekwende mangwana ndo birthday rangu zvemi mangwana chitatu ndo birthday rangu ndanga ndichitofunga kuti mangwana ndomukoma kusinisini zvakanaka ndondotora keke rangu mumasvingo ndo dzanga dziri pfungwa dzangu tompondawo makeke mairiwa makala keke here mamusati muenda pana mairiwa mamusati toida kula keke nemi mairuva mangwana ino zvakona zvakona zvaramba saka toita sei saka zvekeke zvokwadi ndomana kuranda ndakaita ndichiti mangwana ndomukiravo ndoenda kupiku ndotora keke rangu ndandotora keke rangu touya pano toitawo happy birthday asi zvisinei ini handipererwi nemazana nyange chitanda kudai tichachita candle for the people Kombi iyi muridzi wayo izvozvi zvinechiona kuti ndikaenda machivi ombotasa kuti yakamira sei zvekudero ndiri kunzi ndiradhiziriwo which is a good offer kuti chokwadi according to the situation yandandiri pacho ndandatopererwa handizoti ndichabuda sei zuro machivi so zvikanzi ndiradhiziri wapedza kudira dhiziri afuta ndakudzoserawo Kombi iyi ndichazomupawo chelete obviously kuti ndakapuwa mota mozviona nana kuti charger nakudi akanditi unozongoona kuti wodiiwo kuda kuti ukaudzwa kuti wozoona kuti wodiiwo zvoreva kuti wopa chikaranga zvoriwe imbuya yopadhuze kuti mompawo masenti akevo mowisisa ndizvozvo asi toda kumutenda ngekuti ipapapa kuno kuti tobva kuma9 ndichinda uko kwatiri kuvata uko todzoka here vasikana hana ndaperegwa zuva ndandati tinondoita sei ene nandatoti dzimba dzenyu dzototo motobudamo
moto buda ndotovata saka huku ndo dzatinadzo pano baba Ruva itai muchibudisa imweni right huku yekutanga iyi 1 moiona batisai mai Ruva huku yepiri iyo batisai mbuya iyo mwadziona kukura kwadzo Jonga ilo. Ikaigugu. Iro sei. Rauya. Jonga for die people. Jongwe. Jongululu. Sasa. Usana geza. Akipa sabuna ngire. Alarm for the people. Alarm yauya sei. Apa kaguwa pakamira mvura iyi. Idzo dzazina kusungwa izvozvo. Dzazina kusungwa motobudisa zvakanaka. Idzi dzazoita doko idzi. Ndiye wakatengesera idzi. Handisi ndakatenga kuno. Idzi ndo dzakambozvara. Hadzigeri. Kubatsira sekuru. Huku handei kuekera mapfuwa. Dzosika mapfuwa for the people. Ivanhu vekutanga vaigarepi. Ivanhu vekutanga vaigara. Ivanhu vekutanga vaigarepi. Ivanhu vekutanga vaigara. Ivanhu vekutanga vaigarepi. Ivanhu vekutanga vaigara. Ivanhu vekutanga vakatangirepi. Ivanhu vekutanga vaigara. Ivanhu vekutanga vaigara. Ivanhu vekutanga tsikisai pamapiwa. Pamapiwa, laiti kufuwa, haleluya. Iyo, vekutoseni.